Ini ndakafungawo kudzoka kumba from South Africa because handina mapepa. Plus area yatinogara there was too much attacks because of Dudula. Ndakauya nebus but please forgive me pakudzikisa zvinhu. Ndakachivawo bhegi reumwe munhu. Monaki yacho yainge yakanaka. Ndakaba vedu way. Please forgive me vanhu vese vari pano. I took it ndikatambidza my cousin to put mumota. Ndakasvika kumba monakiriya ndikarivhura. Ndikaona phone, laptop, new clothes, hembe. Ndakabva ndatanga kupfeka. Phone ndikatengesa asi laptop ndinayo. No problem is I hear voices munzeve off young kids vachitamba vachiimba kuti dzosa bag rangu, dzosa bag rangu. Kuhope Kunouya mukadzi achindidyisa tsvina yekatsi. So ndiri kungorutsa ndikangodya anything. Mawoko angu aya akakwakwanuka ari kubuda ropa. Please help me vedu way. Ndinoda kukumbira ruregerero kumuridzi webhegi iri. Hembe handichapfekiba. Foni wandakatengesera akaidzosa but haana kubvunza mari yake. Akati iri kupisa haibatike mumaoko ake. Mubhegi mune bhuku rakanzi Victoria Chipangura. Kana Victoria Chipangura aripo, vedu way ndikumbirirewo ruregerero. Vanhu vekubhazi vakaramba monaki. Ndova ndakataurira chokwadi. Bhegi ndinaro kuno kuSouth Park kwasisi vangu. Victoria Chipangura ndinokumbirawo ruregerero please.